the people, smile yangu yakachinja. Different smile. Munozviona ndo wakufara. Mwari vakanaka vanhu vaJesu. Chaka chaka. Ndofara guys for the people. Unozodei? Guys, ndakaita vhidhiyo ndikadembedzera mavhuzenge ndikati no nhai Jesu. Yosarirawo here yakadai yakaita zva dehe mukati kudai kuti avende. Tingasvodirepi vanhu vaJesu? Hambozviona kuti pakatoplaswa pakatooma. Kureva kuti vanhu vatoo pashi. Hambozviona. Saka inini BP yanga yati chihurtu. Hurtu isina mudenga. Asi Jehovha musikwedenga wakati nhema, inhema it can't, it cannot. Vanhu vamwe vakataura zvakawanda Jehovha asi hazvina mhaka. Mwari uri kumusoro kudenga ndiye unoona. Ndoda kungotenda. Mwari vakasambadza maoko avo zuva. Upenyu uhu Mwari wakanaka. Ndoda kumutenda. Mwari Jehovha musiki wedenga zvokwadi pakaita miracle andisina ambofungira. Nhasi kuona kwamuri kutiita kudai izengaudo iro zenglulu zengelo zengalaudo unozviona here Mwari yaJacob he ndafara guys zimufaro randinaro apa pamwoyo pangu pari kuhwa kuda kutsemuka kuti Jehovha nyange vanhu vakaseka kuti imba haiperi nyange vanhu vakaseka kuti hatipedzi nekuda kwekuti baba Simba vazodai zvokwadi Mwari ndiwe munhu wese Mwari munhu unoregerera ndoda kuzvitenda mai Simba toda kutenda nekufamba famba kwamakaita kuenda kuchechi makaitawo kuti zvinhu zvedu zvisununguke tiri pano tozvitenda hambozvona ine mere mai Simba vakanyara havasati vambotozorora vakanyara baba Simba ndo vari kufa dai vanhu vanga vachiziva munhu unokonewa unotadza hatirambi asi chokwadi chiripo nhasi muzuva ranhasi baba Simba for the first time kubva tichiuya pano baba Simba ndopawatanga kuti wo kuinitiata kuda kugara pazhenesi havagari pazhene vanhu ka hameno kuti maisi mangu achanzi vanonyara zingapeita vambowi ava vari apa taurai manzwa sei aiwa ini ndiri kuhwa kufara ini chaizvo nebasa guru rokuwirirana mukati momusha nomudzimai wangu kuinda kuchechi asi ndinozvitenda zvikuru nezvavanouya vachititaurira maererano netsananguro dzinenge dzarehwa nomutumwa aiwa ndinokutendai ambozviona guys Simba wahwa sei mazenga wakakumbira auya Wakufara nemazenga akauya, imba dzedu dzopera. Good koiwe Rutendo ini ndiri kufara kani ndiri kufara Mwari we kuita sekuti ndeyangu imba iyi Jehovha wakanaka mai Simba moti kudii Zvoti ndakanonamata zvakanaka ndasumuka ndikati mufaro mamuri ini ndinoda kutenda zvandakaitirwa namutumwa baba Edibon pese pandaifamba ndaitukwa ndaishorwa zvichinzi haugezi manga zvingaka ndobva ndati ndobva ndamboti gare gare ndobva ndanzi iri zimbavha rinotibira zvinhu zvedu izvi ndobva ndati gare bva ndatombotsamwa kupoputika kuti nhai Mwari ndadikwa ndonamata sei ndobva ndanzi nemweya kana munhu uchida kuitirwa chakanaka chichitange kuuya chakanaka kumberi kwako unombotanga watomboshorwa chaizvo chozouya chakanaka kumberi kwako ndobva ndati ndinotenda imba yemazengi ndasingambofungiri kuti ndinogona kufa ndisati ndambovatawo mazengi ndinotovatawo muimba yemazengi yakanakawo ndibude Muuswa. Muuswa mumakarera ndopandapedza kuti oya matenesi andakatengerwa maiwe ndinotenda ivo baba vakati nditengerwawo matenesi ai ndopandapera zvakadaro maiwe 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 hi kwainakidza hi haa zvinotendwa zvotendwa tamboda kuvapa muko nhasi mumaisimba vari mumudhu yekutaura saka ndati da kuvapa mukana wavo vasati vapinda pamuyuti. Nekuti zvekutaura chaiko feya makazviona tichitanga vaitambura, asi muzuva ranhasi ava vari willing, vari willing kutaura chaizvo. Ndozvitenda. Mazenge tadii tava nawo shuwa kuchechi kwavo kwakavakomborera zvokwadi. Dai Mwari ndikasavhunika vhunika makumbo sei ndichiti kana nguva yekuti ndiinde kusvondo ndovhunikawo makumbo. Hi? Kuvhunika kuvhunika kuti hwa hwa hwa. Now imba yedu mazenge akwana, taakuchiinda pamadhoo, handiti ka? Matatu, two emukati, one ekuzhe. Asi andatenderera kundovhunza, tochizoenda pamagirazi amunozoona emahwindo edu ese ayayo anozviona vana washi. Pane vhiki rona tikatarisa washi anofanira kusvika kuno, muchazviona zvimwe zvisitondido zviri kuda kuitika pano, hani munozviona manje. Saka tidangotenda, kusatenda uroyi zvokwadi. Ndo pandakadzidza zuro kuti nyange vanhu vakaseka, vakadii, vakasvora, vakashuvira zvavanoshuvira, asi kana Mwari vati no, munhu ndichamupa break through nekukonewa kwake ndichidii, uchagoneka. Maybe vachachinja, hatizivi. Baba Simba, Baba Simba uyai. Baba Simba, vamwe vanhu vanofunga kuti mutori munhu usingaiti. Saka indonamatira kuti Baba Simbawo vhiki inouya kwanzi kuchechi tichange tiri tose, ndindewo nemi kuchechi, tindonzwawo kuti zvezvichifamba sei nachomi. Asi ndichishuvira kuti zvicharamba zvichingochinja nezita raJesu. Pari zvino toda kungosetinyanya kuti mufaro wedu uri pamazengi zvokwadi. Mufaro wangu uri mudenga rechinamba 50, I don't know kana ririko. Ndohwa manyukunyuku makuru kwazvo, hambozviona. Ndoda kutomboitawo prayer. Imi makatinamatira zuro kai, yayo muzita raBaba neMwanakomana Mweya Musandi. Jehovha vari kumusoro kudenga, ndoda kukutendai nemazenge azokwana pano pamusha. Zvinhu zvanga zvashata pano pamusha kwete zvishoma. Mabhiridha anga ane BP, iniwo ndiri munhu uri kumanyamanya, ndanga ndaane BP anga yatokwira mudenga, kudai anga yaya ku300 handizivi. Kana vari Baba Simba vanga vasingachatoryi, vanga vachingomuka mazuva ose vachisenga mabhaketi emvura, vachingolodha nekuofulodha, kulodha nekuofulodha. Murume wakashanda uyu zvokwadi, wakaripa zvitadzo zvake. Imba iyi kuplaswa kubva mukati kusvika kuzhe, ndo vari kudida nekukwira nekudzika vachienda kunochera mvura. Tozvitenda. Totendawo zvakare vanhu vose vakabvisa mazengi kuti imba ino inge ichizonzi yapera muzuva ranhasi. Haisi nyore, vanhu vaJehovha, kuti imba iyi izonge ichinzi yapera roofing. Shuwa ndaisvoderepi zvokwadi, taisekwa kunzi vaida kuzvita kunge vanogona, asi hona izvi kuti vazozvikoniwa. Ndoda kungotenda munhu wese wakanwanikwa achibatwa mukati mehana yake naJehovha musiki wedenga, achisundwa, kusundwa, kupusha kuti aiwa, hatingasii zvinhu zvakadai. Ikono tochinda pamadhoo, tabva pamadhoo toinda kumagirazi edu edzimba dzese, tichinamatirawo zvakare kuti zvimwe zvisitondido zvinge zvichimuka pano pamusha. Imi Jehovha musiki wedenga hamungambofoirizve, hamungambokundikani. Panoseka vanhu, imi munotowanika muchitiradza manyawo enyu, kuti manyawo enyu amunawo akatonyanyisa. Ndongonamatirawo upenyu hwangu zvokwadi, ndiwanike ndichiwanika ndichifambawo, ndichiwa neutanowo hwakanaka kwandinofamba kwese ndichiinda. Zvokwadi zvimhingamupini zvose zvibve, vanotumira mhepo ndoita go back to center. Handitombodi kana mhepo imwe chete inouya mukati meupenyu hwangu. I refuse in the name of Jesus. Hazvigoni, handingagari mudondo, Jehovha, kuti vanhu vagonditumirawo zvavanonditumira, kuti ndigosangana nemunyama zvokwadi. Kana pari parodhi zvokwadi ndichisangana nezvipingamupini zvose, hazvigoni, Jehovha musiki wedenga. Ndonamatirawo mashemarienzi ose anotiona every day. Ndomanamatirawo zvakare mashemarienzi ose akaita patina nesu kuti imba inge ichimira payakamira muzuva ranhasi. Tichinamatirawo mabasa akawanda after this project, kuti tinge tichizowanikwa tichidamwawo kunzvimbo dzakasiyana siyana, kuti wo tivakirewo kwakati, wo tivakirewo kwakati. Nemuzita renyu Jehovha musiki wedenga toti, muzita raBaba neMwanakomana Mweya Musande, amen. Mune chekutaura? Taurai. Aiwa, ini ndinokutendai vanhu vaJehovha kuramba muchinamata muchindisimbisawo kuti zvakaipa zvibude mukati mehana yangu nomukati mepfungwa dzangu, ndive ndinogona kutevera denga, Baba variko kudenga, ndigone kuteererawo vandinenge ndinawo mukati mouno musha vachindipawo dzidziso, ndichiteererawo zvakanaka zvakarurama. Nebasa guru ramakatiitira rokuti mazen'e akwana, ndiri kupa kutenda kwakakura. Haiwa, murambe makadaro. Ndinokutendai zvenyu muri ikoko. Mundikomborerewo, mutikomborerewo zvakasimba. zvichipera zvasara zvachona izvozvo zvemadhoo nemahwindo ne ndinokutendai hangu haiwa maita zvenyu iyolololole ndizvozvo bye bye guys maisimba chine munozorora zvenyu.